tiyambirane ipadoko. Unofunga vanoziva kuziva dare rachigodora richinge ravhurwa. Mafoni edu ngatiise pamasilent kana kudzima. Nekuti ikazozika ichirira uchazochajwa. Uyezve kana uchida kutaura simudza ruoko rwako wopuhwa nguva yekutaura wotaura. Ukataura usina kunzi taura uchachajwa zvakare $5 kana kuti huku. Mazvita nokunditeerera ngatiteererei zviri pano. Mazvita ana baba magara kure zvitinomberana ere makwedi anozwana ere tiri kure nekure kudai. Munozopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Munopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Patombo apa tange tamboomberana. Muzodzoka matombo aomberana. Zvakare chimwe chiro haitiki kunyarara ati kwakudi kosi kuvhara muromo akudi kosi kuvhara muromo takawandisa. Tikanyarara zvinobva zvakanaka. Kutaura unodzama maoko udomwa utaura kana nechekutaura. Hazvidi kosi ukangotakuze kuti ukangotaura tikupa $5 uda kuti $5 yekutaura kune nguva iri usinozotaura. Saka zvavoite gara wangonyarara. Hapidi kosi yekunyarara, hakudi kosi yekutaura baba. Kana kunyarara zvidi kosi unodzama maoko udomwa unyarara kana usinozotaura. Pansoro ana baba ngati mboomberana tuone kufambisa chikamu chedu. Pane hiti musoro tobvisa madzimai togarisika toona kufamba zvakanaka. Ngatitange hedu. Makadika ana baba akasimba hedu. Makadika ana mai iko hedu. Imuba pano Jehovha pakati pedare rashe tibhedhera. Mwari tinokumbire huko zvino. Zvichataurwa pano Mwari taramba anopokana nazvo. Uye kushorana kana kutukana kana kudini. Kudai takwanisa kuteerera uye tigadzirisane muzvakanaka. Tiregere kundozoshorana tiri pakati pedare rino. Hungu iwe iri hungu kwete iwe iri kwete. Mazvita henyu shoko namangwana nani. Tiri tungamira ikamwapo tiri pakati penzvimbo ino. Tinode zvishamiso zvenyu zvichabuda pano muzuva rinozouya. Mazvita ndiJesu Kristu tenjeri. Baba mafara ndima kwa chimhangaranya yenyu. Ndikakupai madirections ekuti itai zvakati. Zvakaita here zvendakataura. Mombe dzakauya. Asi ndiri kakutaura kandinako. Kasystem kekuti tishorane richinge richifamba akandifadzi. Kundishora kushoreka kwendakaita akona kubva kwamuri asi kuti kwakabva kune mukwasha wenyu. Mukwasha wenyu mabva panapa ndakabva ndichiti inini pakanga paine chichemo chekuti parorano makaitirana naye nababa wenyu imimi maichaji makachajana mombe 4 dzemakachajana muchide kuti motora mombe zeze mwasvika mombe dzatiziswa panzvimbo. Mukachizoya mukapinda mudare munomu ndikakutaurirai nezve ndikakubvunzisisai mukatita mukadzi washakataura ng'ombe dziriko uku kune 13. Saka 4 dzinobuda. Ndikati nini tinotami pfumbu isu tinoshanda zviri pamutemo. Kuti maisomboti muchienda muchisvika mombe kusisina dzaeneswa ugomo. Nhasi uno kana dzirikoyo takutoita fast track. Nekuti tikakuti imangwana munosvika dzachinjwa nzvimbo. Imi michienda ikoko munotora mombe idzodzo tozoita mapapers mombe dzakuno. Ndikakunyorera tsamba. Mabva panapa makazoenda wakazoti muende kumapurisa ndiani? Mambo ina ndina kuenda kumapurisa. Wakaenda kumapurisa ndiani? Wakaenda kumapurisa Mkwambo. Mkwambo. Asi mombe dzakakundikana kuere nekuti mwaenda kumapurisa. Kwete. Munoona chiri apa ichi? Ndo chiri paite mupurisa ichi. Nogona musungane mutemo.
yakangozosiyana pichana mitemo yetinoita. Akaita overboundary kumadzishe anohakwa kana basa rinogona kupera. Handitsvagirwi mazano kana kutsvagirwa gwenzi rekuhwanda nemapurisa. Uye panyaya iyoyi nditorinawo mapurisa. Gwenzi wewe musarerwepo. Yatano officer charge mukati. Doti ambotitaurira chikonzero chaari kushorere madzishe munzvimbo yavari kugara richiwachengeta. Wachide kutsvage musungwa wanouya kumasabhuku nemadzishe. Wachide kuite mapatrol ari kutipedzera ingi yedu nekufondora maingi pedhi edu kwadhindira mapatrol yawo shitsawo. Kana makapiwa mombe dzenyu mapepa makazogadzirisa here? Zvese zvaringana. Ndoda kuti musaenderane pasi kuno kuti tapedzerana naMutsenhu panyaya yemombe dzerorano yakaitwa. Amutsenhu nyaya makanga muri taura kuti mukadzi wenyu kusvika kwemaita wasiya aporonga makuseni wakanga aita nyaya yenyu. Pendakafonerana nemupurisa wangu takaswera tiri kundofonerana achiti tapinzwa mapurisa. Tazoburisana motikari tiri kuzosafamba kwese tazosvika uko nyaya yakamira zvakati ndikati ipa Mutsenhu foni. Mukati zvetatobveko yeyo mukadzima kuseni wasiya aporonga kunoku zvekuti unogone kuende kumba kwake yanga iri nyaya yenyu. Pamusoro mambo ngatibopedze iye tina. Haiperi nekuti nyaya yakakonzereswa ngenyaya iri mudare kai. Wakasiya aporonga kumuri kuye kudare kunoku. Sanoda kuziva kuti nyaya ngeyenyi. Pane chinoitika kwaari choitika chiziva kuti mwana wazoende kosangana nechakati asi nyaya yake mudare mwangu ndakaizwa. Chakaenda koitika ndechekuti mumashure omo zvironga zvechidetsana ngudzo kuti ndambe nekumupindura ipopapo amungazvinzwisisi. Uripi mukadzi wenyu? Ndizi kuuyana. Uriyo kubhema pari? Mwasiya kuti umbouya hwako ubuda ndakonyadziswa kudare ende zvosho watakufukura yapwa. Pane zvinenge zvaitika. Endai mogarisana nemhuri yenyu zvakanaka. Kuroorana harisiri dambudziko. Matorero akaita anatsano yenyu pfuma haana kukuginya vhurai asi zvinhu zvemakanga makanyororana pasina baba wavo. Saka zviri nane ngezvekuti muende kogarisana zvakanaka. Upenyu wenyu hofamba. Mofambirana nasekuru muri chigara zvakanaka. Murase kundizwisisawo. Ndiro kuti muzoya monyororana maoni mosanirana pasi mabhuku mangu. Zvinhu zvoita zvakanaka. Asimasirira musati mapedza ndera ndera. Ndendere mberi kwendepi? Kunonayika kumwe. Taura kwemudi kuti ndendere mberi chete. Nditere mwakati nyaya yako ndimwe mwana samukuru wayo. Ani? Iro dariri. Ana samukuru pakudini? Andini ndakateere zvina ana samukuru anga achifambidzana. Samukuru chano paanopindira samukuru ngepekuende koroora nekumbe imba. Samukuru pasikapindi pamhosva. Musashandisa ana samukuru segwenzi rekurwarana rekurwanaro kana kuita tsvimbo. Apa kuzoti ana tsana azouya kudare kunoku vakange vatoona kuti kuna samukuru akuchaiti. Saka isusu sedare tinopindira mukati mwenyaya dzakadaro tiripo nekunga chirichisa kuparwa kwemhosva. Tiripo nekunga tichininura mhirizhonga. Tiripo nekunga tichidzidzisana kuti tifambe tiri mugwara rakanaka. Kuna samukuru wangu akuna kumbosvikwa. Kusvikwa ngedare? Ndiana tsano? Why right? Ayo saka ndiri kudaro soka. Saka pfungwa dzenyu ngedzipi imwe pamusoro pasamukuru? Inini imwe mwakati mombe ngadziende. Inini ndikamupe mukumbiro kuti padare iro ririso. Waida kudaidza samukuru ndiani? Aiwa chimbondimirira nditaure handitika. Ndikataura mwozonipe mubvunzo. Inini pendaa ndiri so ngepekuti kuroora kwangu iwo ndiwo anga akamise roora rangu. Handitika. Zvaende kodaro handitika. Akazoye mudare munomoti tode mombe dzedu. Handizozviramba. Ndikamukumbire kuti right mombe idzodzo ngedzokupedze roora asi kwakuine sutu yawe ndachidodini mukati unoya nayo. Moya nayo? Handiyo mwakataura. Good. Saka ndiyo zvendiri kutaura kuti sutu yawo moya nayo? All right. Wape sutu yawo waongorore sutu yawo. Mati. Wape sutu yawo wavhure. Bvunzai mubvunzo nyimati. Ndikuzwa kuti wakachena ero dera ndisatipedzere suti yacho yakachena here? Kuchena handizvi kuti kuchena kwacho kudi. Imimi ndiri kutaura nemwi makuteerera zviri kutaurwa nevamwe. Ndiri kutaura kuti paisekuru suti yawo kuti suti yawo yakamira sei? Tambidziwo waende pemupurisa ndakaenda naye ndiyo ndino.
Mapurisa akawanda ese mapurisa angu aya. Ipai uyu apa Amusikora une beji. Wamtseni wamitwa hasha muno. Muri soko wenyu asi musati ratidza usoko wenyu bamuno. Anoona ngati zvara yakanaka akachipa. Sunora nechimwe. Oh, cheka. Ite mona kere kuti ukaicheka izoso neki. Mukwambo wakarongeka nebhande na bhande. Ayo zvinoitika vanhu vakamboonzirwe sheti yakarumwe musana wese uyu. Aiwa takambosangana nazvo saka tinofanira kuita zvinoitwa. Wakuchipisa chibwe. Ndaitwa tinodonha zvetrous. Machena sekuru. Kuti musati machatagadzira kamuchato muzoro wesutu. Good amtsenu. Pane zvashota. Heti ndiye ashota. Ngati irutaura kuna kwatinenge tiri kuenda todana nediscipline. Todana nediscipline ndoti nyaya dzedu dzifambe zvakanaka kana kunyangwe ari mukatuma haidi confusion ba. Ndopenda toda kuti tipinde ipo. Chinoende koitika ngechekudai zviparora rinkwasha kuna Natsano. Tinenge takatarisira kuti muchinge muchiitirana zvinhu zvenyu ngazvinonoke kuitwa kana kuita bijana muchizviita nemuhurongwa hwazvo hwetsika dzedu. Tichinge tichitenga masutu aya hatisi kungoita zvokungotamba mudare munomba. Tiri kutogadzirise chiwanhu chekuti zvinenge zvatonyorwa pasi pana zvatonyorwa nokudenga. Saka zvatinenge takatarisira kana tati sutu isusu tiri kutora sutu completely. Kuti titi sutu inopfekwa ne-t-shirt zvingaita here? Hazviiti. Kuti titi sutu inopfekwa ne-tennis hazviiti. Zvendaitarisira bhutsi inofarwa kuti itengwe pasutu ibhutsi yeganda inoiswa mushonga. Iyo isport shoe inopuhwa kana mwana wechikoro. Saka tinenge tisingatarisiri kuti anga achipuhwa sutu inenge yakadaro. Saka ndaikumbira kuti kwamuri mimi wamutsenu mondiwedzepo monditsvagirwa dzimwe bhutsu dzinenge dzeganda dzasiyana neidzo. Idzo kana muchikwana munogona kupfeka kana kupa mwana wadini kana kuzitengesa mona utenga dzimwe chinyi. Bhutsu dziri nani. 1 mongotenga henyu macolors chero pasiri yeganda. 2 tine takataurirana kuti panodikana foni. Hamuna nyora here sekretary mbuku. Panodikana foni, panodikana heti, panodikana tsvimbo, panodikana watch. Alright, paro. Makanga machajirana. Kana makanga machajirana izvozvo ndo zvamunofamba nazvo. Asi pabhutsu apo ndigadzirisiriyo pabhutsu. Neheti yacho. Neheti. Taura tizwe mati kudi. Pamusoro mukwambo wangu watenga zvirisi. Iyo zviziti ndakatiri kuti unoita kotenga zviro. Sutu yacho iyo iyi ndakakutaurira kuti nitengere sutu ine kara yakadai. Size yacho ndimboedza kuti ndione kuti size yacho ibhutsi idzo. Teverei jazz. Anodiwa jazz.
teverei na dambudziko rangu ishe nderokuti mukati nezvinhu izvo zvimukupedzisa izvi ipapo patakanga tichienda ngada sekuru seizani ende mudi ini ndoda 3 piece iyi handi 3 piece dai zvatinenge takuita isusu tinenge tisikachadi ndemoba chapo chachekoti mimika kurembera kuri nane pane kudonha kana zvichikwanisika kumushako munokwanisa kochinjana nemwana nekuda kwekuti munhu uko uyu mafambiro takaita muchiti mwombe dziri kwaniswa gomo tasvika kusina mwombe dziri kuzaenda kwakati tasvika kusina maitire takaita kuti endai mwobatira mwombe zato zidziriko takanga tiri kumona saisotsi asi tikaende kuomba zvetambo yakareba kuti dzokera waambisa futi hamuchazomuwini bo imi michiita kuti zvematosangana nazvo chitori chirango chekuti baba waroorerwa chatoshota ijazi renyu ndoita kuti jazi neheti netsvimbo ngazvichiteera asi izvo zvigamuchirei sunungukai kana mwaita kuti pane umwe mwana uri kubasa mwanangu achiritsvagira ka3 piece aitora kwei pakuedza kuti mwana zvashupaka munogona kuitengesa inyowani motengesa mubva mwatengai muri kuda asi mukaidzosera muchaziweni be saka pabhutsa pawakundichinjira munovapa bhutsi vanokuchinjira mamukatengesa zvanini ini ndakateere zvendakapiwa zvababa ini ndakateere zvendakapiwa zvababa so kuti ndo zvaanga ichida imi michiita kuti mudzosere chinyi mudzosere bhutsu kana kutengesa motenga dzimweni modini movapa hazi avo anopfekawo futi 8 avo saka zvatinoita isu ngezvekuti bhutsu dzinenge dziri kuuya neheti nejazi ngatisangane pamusi wa 7 January moya mopedzisa tovhara mabhuku edu ingawani ndiri kutaura kuti vari kuwirirana pa8 yakatengwa ndo iri kupfeka baba wanongoya nesame size hamusi kuteerera muri kutaura ikoko teerera zviri kunoku ndo kuti mufambe nanhu yazvakanaka orate mimi andiani amseno ndizvo muri kukarira kuti munozviona rini zvinhu izvi because pemwari kuisa apa tiri kuona kuti muri kutoteerera ini ndagara ndichida kuteerera kana zvakaitika zvinotondizwadza kundiunze mudaruda aiwa zvisine baba zvisine zvinoitika ini ndiri kuti imimi urongwa hwenyu mamafunge kuti zvingagadzirisika rini todofamba tese muzvakanaka wani ngatimboti kupera kwaJanuary mukupera kwaJanuary nganditi mafara mudiki 2 weeks before the end of January ndibate ndozokutaurirai next date renenge ndine dare then ndinozoona kuti ndozovafonera rodini wouya last week yaJanuary yacho wouya todhila nyasha yobva yapera toona kuti chinenge chitora nzvimbo muchine chekuchataura zvechikuda amafara musasandowanze nhorondo ba taura itizo onai zvaite denga kuna mbuya kuna chunhu ba kuna mai wemukadzi mai wenyu ore ngatipopedza zvenyu zvakanaka pamusoro ipopapo kanditi paari kutaura ndo zvinhu zvendakatanga ndichipinda nazvo zvekuna mai ndisandatopinde munyaya iyi mwakabhadhara zvokwamai mai akanditi mwana wavo wanga akamboroorwa samodzi inini ndobva ndaenda koti kuoroora saka mai akapindura ichiti chasara kwendiri ninode mombe kuti ndirambe ndichiti mwana wachadyiwa nini waroorwa ndonode chakati nechakati nechakati hazvisizvo saka ndakabvise mombe yani yamai yakanga iri kuzi munomu ndakanongedze mombe yababa iri yani yamai kuna mai ini ndanisisina chekuti ndingadi kutaura nacho zvauda kutonyukira futi mupi alright zvisine izwaika baba tongoti zvazvinoita inhunha dziri kutaure mukwambo wenyu kutaure pane kutaurirana kwemama makaita pakuroorerana mai echitaure zvaaida asi ini sekuona kwangu inini munozondochiurirawo padiki
padiki pacho handina kunga ndakataurirwa uzonochurirwe zvakadai ngoti mai akandotaure nyaya yemombe ndikabudise mombe yawo saka pata chimwe chendakazotaurirwa kunzi mai acho achikwere hazvakudai chizvitaurira itai kuti nyaya yenyu haisati yapera isati yapera wazwa shona ndataura nyaya yenyu yapera isati yapera pamunouya musi wa7 ndichiringaridzana pane zviri apa izvi kupera kwaJanuary pamunouya tichipedzesa nyaya izvi tiri kuende kobata nyaya mai kana wachiri mupenyu nenge nchiwada apa kana akapuwa mopindirana nayo pawazikiriya nyaya inenge ndabata ndikuisiya padobva ndaipedza handiti mazona sunungukai pakanaka sunungukai henyu vabereki budai muground